media mandinospwera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei sasekuru vevanhu the only Zimbabwean uncle anditi uncle saint zukuru ndiri munhu mukuru ende ina handinomirira kuudzwaka as long as imi muripo wazukuruka tiri kubvira inemi tiri kubvira wazukuru vamwani right. So inzwai kama streets matungidzwa futi moto chikomana passion takambouya nekavidhio kumashure kana usinaona ndaunoona video kumashure yakanzi ndabvuma kuti uri mbinga ndiwe hazi imi akadaro ndiana passion ndaitamba. So tera mzukuru kana ukasati subscribe to this channel apana panodaidza zukuru, please subscribe to this channel. This is our family channel wanditi pana papa saint family channel wanditi na sekuru venyu sekuru wandi only Zimbabwean uncle. So subscribe, put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified wanditi you will be notified wazukuru. Nasi tukuita ma videos akati one day toda kukavhira patati sipo wanditi toda kufambira nenguva. So passion Java. So zvakweni kuti boss G vari kunyangadza mudhorobha, vari kufamba nemota mbiri dzinorema handiti vari kuti vakatungamidza Ferrari kana kuti Lamborghini ndo iri kutungamidziwa Lamborghini Lambo iri pamberi, Ferrari kadomasi kanenge ari kumashure, kamango kari pamberi kadomasi handiti. So passion Java akarara neboots akasvika pakutoshuta firimu. Vane movie rawakashuta ritoripo pasi apa ukanocheka movie randakaisa panapa anonakirwa muzukuru. Ashutawo firimu azosvikawo azotaura zvaataura right, anga achigerwa musoro ndokunga kugerwa kwaitwa musoro ka pfungwa ndingadzagerwa here kana dzarenyuwe arenyuwa pfungwa ka chii futi chandanchofunga ona kavidhio kekugerwa kake musoro. Musoro mukomana azouya akazotaura mashoko ekuti imi ndini mpinga ndoda kutokutenga iri Buggati chairo adhiniwa mukomana handiti akachita show off jacket rake re4 grand 4,000 years ovadaiwaka ndagerwa kakati kemunhu akuzopinda mubugati handiti kavidhio kachona ndo kandichaisa pekupedzisira. Ngataura nekumacomments wazukuru nenyaya yapassion Java naGinimbi muchitoudza kuti munofungei. Also passion is he someone we can trust handiti can we trust passion pamashoko ake nekuti mazuva akapera akambotaura kati zoni ini ndakuda handichaupload zvinhu zvisiri zveshoko raMwari zvisi zvaMwari. Aitaura chokwadi here kana kuti aida kutotinzwa zvete aida kutotinzwa kutoti which is which because achirungokontinya nekalife akake kuda kukwana pazvinhu zvepapublic. Zvinhu zvewaMwari ndo zviri kutomunetsa kutouploada zvinhu zvekwaMwari kana mabhaibheri vhesi ari kumunetsa kuupload. So what do you think na passion? Can we trust passion? And since akuda kutenga Buggati anogona here kuitenga achitengera competition chete yekuti anzi is richer than Ginimbi. And iyo Ginimbi zvichinzi yazotekwa Buggati yachona Ginimbi kuti haipinzewo here. Izvizvo zviri kuitika nevakomana. So ngatiwanenga video kachona kataurwa izvozvo naango sensitive ndichiti chi much love. Je m'appelle passion honoré conquéré. Chibaba. Ayo, chibaba. Honoré. Conquéré. Awesome. New jacket for winter. Preparing for Buggati. Awesome.